Ini ndinodawo kureurura kuti ndakambohurira murume wangu neworkmate yangu. Inini nemurume uyu takadanana zvekuti takasvika pakunakirwa nerudo zvekusashandisa kana protection chaiyo. Tainge tava kutozviona semurume nemukadzi. Takamboronga zvekuenda kuSouth Africa tingori two, just kuti tirohwe nekamhepo. Saka iye akanyepera mukadzi wake kuti ainge atumwa kunotenga maparts emota dzekambani kuJohannesburg. Iniwo ndikanyepera my husband kuti ndaida kunocollecta grocery kuna cousin sister wangu anogarawo kuJohannesburg. So inini nava boyfriend vangu ava, we drove from Zimbabwe to Joburg. Taiti kana tikanzwa zvamuka, tobva tabhuka guest room, tombospoilana and tozosimudzirana nejourney yedu. When we arrived, ndakabva ndafonera daddy kuti ndasvika. Apa I was using foni yesister yangu. Hubby akafara chaiko nekuva honest kwangu. Then vamuboyfriend vakabva vaendawo kwasekuru vavo, but we were communicating hedu because tainge tatotora masim card eCell C muMessina and hapana aiziva manhamba edu, only me nevamuboyfriend. Then akazoti anoda kundispoila. Ndakapinda mutown. Apa my cousin had lied kuti foni yangu iri kunetsa, akandipa yake. Apa ndaiitira kuti kana murume wangu akabvunza kuti ndiripi, ndaibva ndamuti sisi ndinavo, tiri kumboshopa. Ukuwo my sister ndainge ndamuti ndichambonosangana narana wangu. Inini naworkmate wangu takaita zuva rose enjoying, then takazodzokera hedu kuZimbabwe. Maparts emota negrocery tikatengera muMessina. Chikomba chakabva chanondisiya hangu pagedhi repagaraji rebhazi, kudisguisa sekunge ndauya nebhazi. Madhiraivha akatombobvunza kuti, "Ambuya ava, ko muri kuenda kana kuti muri kudzoka?" But ndakangovarova rimwe zigwabvu, vakabva vati zii. Ndakangovati, "Kona imi, kumira kwandaita pachigedhi chenyu kwatadzisa bhazi renyu kufamba here? Kana zvakonesa bhazi renyu kufamba, fonerai kuState House." Pasina chinguva murume wangu akasvika akandipa hug. Madhara aya akangodzungudza misoro yavo yainge matamba, but handina kumboita kana gai nazvo. Patakasvika mumba, ndakananga mubathroom straight, ndokubva ndanoti pad rangu shwi. Usiku hubby achida zvinhu zvake, akawana paine pad, akabva angotura mafemo, akati, "I missed you so much, ndaita munyama." Ndikati, "Don't worry, daddy." Ndokuitai nemaoko angu, ndikavaita kusvika vapedza kuvaita neruoko. Ndaitya kuti kana vakapinda vaizonzwa kuti pane zvakapinda, saka I avoided bonde kwewiki ndichiitira kuti kudzoke. That is my secret veduway. Ndakakanganisawo here nhai vehama?